munyika yemazowe muri munyika yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe nyaya ndiri kutaura panapa inyaya inosiririsa, nyaya inorwadza, nyaya yekuti pauri ipapo muri yeZimbabwe ukazvifunga ukagara pasi unotanga kurangarira kuti Mwari tingaita rarame sei, Mwari tingagara sei, tingaita munamato upi tigopinda mune zvakanaka, vadzimu vakafa nevapenyu kusanganisira nevanonamata Mwari Jehovha Mwari mupenyu. Ndiri kukumbira kuti mugogarisana kugara mogara pasi, vanhu togara pasi, tingabatsirana sei pamusoro pechitiko chiri kuuya panapa. Amai vandinawo panapa muri yeZimbabwe ndoda kuti vataure vega, ndoda kuti vakasununguka muri yeZimbabwe vatinoda kuti tishande navo panapa. Ndiri kukumbira vanhu vanogona kumira naamai vari pano, kubatsirana naamai vari pano kuti vatibatsire padambudziko iri. Uyezve n'anga nemaprofita kwamuri ikoko ndiri kukumbira vanokwanisa kuzobatsira amai avo, mugondibata tichasiya nhamba dzedu tigobatsirana navo, nekuti dambudziko riri panapa rakaoma muri yeZimbabwe remwana akaberekwa ane 3 months zokuberekwa, asi mwana uyu zvinoitika maari mwana anoita pupu kana kuti anorasa mvura kana kuti kuita muchipinda muchimbuzi chake anokwanisa kubuditsa madzvinyu, anokwanisa kubuditsa nyoka, anokwanisa kubuditsa matatya, anokwanisa kubuditsa zvinhu zvakasiyana siyana zvinobuda maari. Zvimwe zvese zvinotyisa kusvika dambudziko rabuda pada vabereki vachona rakuwanika mumba, poto dzavanobikira dzakuwanikwa chimbuzi kana kuti tsvina yevanhu nematishu zviri mukati. Mama makasununga kutaura nezuro riri pamusoro kuti vanhu vabatsirane nesu sepasi rose nemhuri yeZimbabwe vagotibatsira kuti zvingafamba sei. Mwana ndiye akabatwa mhuri yeZimbabwe, mwana wandiri kutaura mwana ane mwedzi inokwenda kuita 3 ari kuita zvinhu izvi. Tobatsirana sei? Mama makasununga kutaura nevanhu, chii chiri kuitika pamwana mama? Kwadi mwanangu ane dambudziko raanaro anogona kubuditsa nyoka penyu kana mubvinyu kana rwaivi, zvinhu iko zvino akubuditsa honye dzaakubuditsa panoita pupu yake. Even ndikatora munamato tonogona kuva wakazara honye zvekuti handisina kana pandinoti ndinobatsirika napo bhosi ndaibatsirika nemunamato. Muri kutaura here kuti chaiwa yanyangarika waivi charo unogona kubuda rwakaruma nhengo yemwana sindozongoishaira. Muri kureva here kuti mwana anokwanisa kuita pupu ichibuditsa rwaivi yakabata nhengo yemwana yechirume, asi rwaivi runenge rwakafa rwakaruma nhengo yemwana yechirume ichibuda mumwana uyu. So zvinhu zvamakakwanisa kuwana imimi zvichibuda mumwana uyu makazviisa kupi? Zvimwe muri zvinonyangadika, zvimwe zvinonyangarika, zvimwe ndinazvo mufoni, zvimwe makazvitora mufoni. Ndaitora kutora mafoni kusanganisira anobudisa nhengo yechirume kwanoita nakopupu ichibuda mumwe. Muri kureva here kuti mwana uyu anokwanisa kubuditsa zvakare nhengo yechirume kwanoita nako pupu imwe ichibuda mumuromo parurimi here? Handizoti rurimi rwenge bosi inenge akatobuda kunze anenge akabuditsa ziso, nhengo ichibuda mumuromo make anenge akatofizuka. Ndanzwa muchitaura mamanyaya kuti imi makambokwanisa here kufamba muri mukati mekutenderera kuti mungabatsirika sei pamwana uyu kutsvaga vanhu vanobatsira? Kwamakafamba nezvipi zvakaitika uyezve makabatsirika kusvika papi? Uyezve chii chakazoitika padambudziko riri kutanga kuti mwana uyu azosvika kuti muone kuti kuti muzoenda kunobatsirwa angatanga achiita sei? tindizoenda kunobatsira mwana inde ingoti mudumbu mune mwana sezvo mwana kwamubereka anenge ane dambudziko guru chingomupawo mafuta kusvika ndazoti asitanga kubuditsa ropa mumuromo nomunhu kusvika vamwe akanditi inhonga kusvika ndazodirektwa kune vamwe amai vanoita zvenhonga zvikanzi mwana wenyu hakuna nhonga yakadai haisi nhonga kusvika ndazotoa ndiri pakati pekufamba patazoenda kune mumwe aya wandakaudzwa wanika zvekubatsira ndobva anofamba mukati medhorobha kusvika ndazoendwa kune mumwe munhu aidzi anozvioneka akasvika akanobviswa chinhu chaakabvisiwa chinhu chakabvisiwa kufunga kwenyu chiri chakaita kunge chinyama like asi chimufoni chinenge chiri wona kuti nguva yakabviswa chinhu ichi pane saini here yakaratidza kuti pabvisiwa mwana uyu pane zvakaitika chii chakaitika mwana akafenda ndipo akaita awaresi pakabviswa chinhu akaita awa akafenda asingatogoni kana kuita sei chimini ndakangana kutokuudzira kuti pamwana wangu hadzimu asi kubatsira kandibatsira akanditi anomukupenga right. Saka munhu akambokubatsirai iko zvino zvaari kuti chii anzi andichazvikwanisa ende ari kureva kuti mudumbu mumwana muchiri nezvimwe zvinhu zvirimo zvinoita zvikuru matauriro akaita kandi zvinoita munhu achikubatsirai anoti kumwana uyu chii chiri kutaura zviye zvemwana uyu zvinhu zviri kubva kopi iye anoti achitanga kundibatsira munhu akaita indepo yaanoita kunhu otaura zita remunhu riri kubuda ipapo pane zita remunhu riri kubuda pamwana nepo yachona munhu iye munotomuziva munhukadzi munhurume mukadzi munhu uyu pane musi here wamakambonesana nemunhu uyu munhu mune ukama naye
munhu ipane pamakambosanganire pamunofungidzira kuti izvi ndozvatiko kuzvo kungofungidzira kuita kuti muudze nyika yezimbabwe kuti takadai zo pane pamunofungidzira rere kwamwe zvinhu izvozvo ndo zvinokonzeresa handitika pane mafungiro amunoita kuti pamwe ndo zvakakonzeresa. So mama makasununguka kutaura nemhuri yezimbabwe makafununguka nemunhu wese wamunofungidzira kuti mhuri yezimbabwe amai ava inzwai mhuri yezimbabwe machemero avari kuita matauriro avari kuita. Mwana wandiri kutaura mhuri yezimbabwe mukamutarisa mwana uyu wonai zera rake hatikwanisi kuti tingataura kuti mungaona chiso chake. Mwana uyu ane 3 months mwana sikana ane 3 months kwete kuti ane chinhu chaachikakaisa muromo kana kuti asaramusi kuti ndakuita zvakati. Ndo zviri kuitika paari kubuditsa pupu ine madzvinyu kubuditsa pupu ine nyoka mhenyu dzinofamba dzimwe dzichizotsakatsika kubuditsa pupu inenge ine rwaivhi rinobuda rwakaruma sikarudzi yemwana mudiki kubuda sikarudzi yemwana mumuromo make akabuditsa musoro akabuditsa maziso kubuditsa sikarudzi kunzvimbo yaanobuditsa nayo pupu. Mhuri yezimbabwe amai tobatsirana navo sei? Ndiri kukumbira mhuri yezimbabwe kazhinji tinokumbira vanogona kuti vabatsirana naamai ava. Ngatisanganei tobatsirana sei kubva kwamuri kusvika kwatiri. Chatiri kuda ndechekuti mwana uyu ave noupenyu hwekurarama hwakanaka. Mwana uyu paupenyu hwake haana wakatadzira haana wakanganisira. Kana akatadzirwa nevabereki vake munhu iye anofanira kuti angoenda ikoko akumbire ruregerero kana kubhadharwa zvobva zvadarika pakusvika panguva yakadai so. Kana kuri kuda kwamwari vanhu tonamata mwari wosunungura chii wosunungura mwari. Saka muri kuti kudii mama chamuri kuchema kuvanhu panguva ino chii? Ndoda vanhu ndikwanisa kundibatsirawo dambudziko kuti nemwana wangu ndatambura naye mwana wangu haana kana chaanoziva kana chaakatadza. Saka ini ndoda ndakwanisa kuwana munhu anokwanisa kundipedzerawo dambudziko kuti nemwana wangu nekuti ndatambura naye. Ichokwadi mhuri yezimbabwe rikandireva ndichiti izvo handiti dzimwe dzenguva nyaya dzinochiitira tikasvika pafacebook sezvizvi dzimwe dzenguva tinenge tiri panhepfenyuro patinenge tiri mukati mekubata chimuti. Sokutaura kwatinoita nyaya iyi tinogona kuuya naye paredhio zvakati tiri mukati mekuitaura tataura paredhio anenge abatsira mwana uyu tinotaura zvakare nezvake kuti mwana abatsira mwana ndeuyu kuti nyika ikuziva kuti vanhu vanosunungura vanhu kubatsira vanhu ndevapi. Mhuri yezimbabwe zvinosuwisa. Ndanzwa mama muchitaura kuti zvisiri zvokuti mwana uyu zvakare zvii zvimwe zvishamiso zviri kuitwa mumba munogara imi. Chikafu unogona kuwana kana mumafuta kutaura izvozvo mafuta andasiya ari munhu akazara honye dzimwe dzinenge huyemsi. Muri kurevera kuti mafuta ari mu2 liters? Zvakavharwa. Munoona mane chi? Mune honye. Kana nimwe inenge mutori muhensi chimwe chacho chinenge chidumwa chitorimo mafuta atori mumba izvozvo. Mumba menyu munenge makakiyiwa here? Izvi zvinoitika kana unogona kutongozvona kana izvi mazvaizvo tiri pasina kana kwatamboenda unogona kutongosvikawo kandoitika nditori munamati womwana ndichinovhura bhozi ndoisa muzvigaba zvedozi ndichinovhura kudai so ndiwana makazara honye. Saka izvezvizvi mwana ane mazuva mangani amira kubuditsa zvinhu? Anenge ane 2 nhasi ane 2. Zvimwe zvinhu zvinobuda imomo because mati honye mati rwaivhi kuira kuti panokubuda zvinhu zvakasiyana siyana. Ndambonzwa muchitaura nyaya yepupu kuti mupoto munogona kuona mune chi mune makaitirwa pupu patosiya matishu kuita sekunonzi munhu atosvika kaita pupu mupoto obva atosiya nematishu. Asi ndakatonga kune kwandakatozvinzwa togofambawo nezvangu dambudziko ndikatoshanditowa udza ndoshandisangana nazo zvisati zvaiti kumasuwo vakakuti kudii mama? vangoti ndaona ndaona mamuka mune maitirwa asi haisi mushoro asi ndaona ndasangana nazo imo ndakagara kusvika rinenge 2 ndobva ndamuka makazimunemakaitwa. Ichokwadi mhuri yezimbabwe zvinosuwisa zviri kuitika matima nenyika ino. Mhuri yezimbabwe amai vari pano ava muri kuvaona vane mwana wavo. Amai mwana uyu ndiwe chinhamba chii? Ndiwe chi3. Kumashure makambosangana nedambudziko rakafanana neri? Hamuna dambudziko rakafanana neri. Saka ikuti mutsvaga mubatsiri kuti zvinge zvichiitika. Ichokwadi mhuri yezimbabwe ndo zviri pano mhuri yezimbabwe kuti tinge tibatsirana. Makasununguka here mama kuti vanhu vanenge vachida kubatsirana nemi kuti vakufonere vakasununguka here kusiya nhamba dzenyu? Sununguka kutaura nhamba dzenyu mama zvishoma zvishoma musamhanye nhamba dzenyu zvakanaka naka. 071 808 2743 071 808 2743 ngaindivapedzimidza vavo 071 60 848 16 071 848 071 60
060-848-16. icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vasina kunzwa zvakanaka nhamba dzefoni anditi kunyange nhamba dzangu dzakawanda mukandibata ndinokwanisa kusanganisira namai ava mugotaura vanenge vakwanisa kubatana namai ava muri mukati mekubatsirana ngatibatanei tese tichitendera tichizano zvirikufamba sei zvaapapi ivo vanenge vane mhinduro yekuona kuti pari zvino zvaapapi zvakamira sei anditi chobva kumashure muzukuru mubuditsika 1 zvese anditi chingobuda pamwe chete anditi tonzwa kuti chikamu chaapapi chatiri kuzama nekufamba nacho panguva ino muri yeZimbabwe ndechekuti mwana watiri kuona panapa uyu ave neupenyu hwakakwana arave semamwe vana zviri kubuda maari zvisabude maari nekuti zvinoshamisa muri yeZimbabwe kuti munhu anoita pupu kana kuti tsvina inenge ine nyoka inenge ine madzvinyu ine rwaivhi makonye nanzomutaura zvakare kuti kozvino zvimakonye akubuda kuti mamwana nai mama nguva yamunoona mwana achibuda kuratidza kuti nhengo yemwana mudiki yechirume iri kubuda mumuromo make nguva inobva nhengo iyoyo mukazotarisa mwana wenyu mumuromo make pane maki kana saini yamunoona here kuti panga paine chinhu ndepapa munoreva here kuti kubuda kuti kwakaita mwana ziso kureva here kuti nhengo iyi yakura mumuromo memwana kana kuti yabva kudu umusodzi inenge ichirera akabudisa maziso icho kwadi muri yeZimbabwe ndonyaya yatenga tine pano muri yeZimbabwe ndina amai vandinawo vanobva mukati menzvimbo yemazowe vamuri kunzwa vari kuchema kumatimu anosenyika ino muri yeZimbabwe ndinoziva kuti muri kusangana nesu live muri kutiona pasi rose mungave kuSouth Africa, Namibia, Canada, UK nepasi rose kusanganisira muno muZimbabwe matimu anaosenyika ino chizvora chedu chemuno muZimbabwe muri yeZimbabwe vane mwana ane 3 years ari mukati mekubatikana nekurwadziwa pamusoro pekuita zvisioneki zvisiri kuoneka izvo wongo muri yeZimbabwe tinoziva kuti zvinogona kuitika asi unonzwa sekena zviri kwauri vabatsiri ngatisanganei chikozozivisana kuti ndima akabatsira chinhu ichi aiwa ndinoti kwamuri muri yeZimbabwe ngatibatsiranei.